ngatichengetane. Kana chirwere chauya mumba, garai pasi mutaurirane. Veukama ndo vari so judgmental, vanoti jaja, nobva wanzi ainyanya, aiti zvinoenda nepi, ngazvirege kukubata, nekuti iye achipedza muromo uye ane kwaari kutoendawo. Pamwe muri mungoro imwe iye haana kukudza, maybe bitterness iri maari yekuti haazokwanisa kutaura kuti naiwo ari kusuffer the same fate with you, but he cannot tell you because vada kupreserve dignity yekunzi ava ndo vasina kumbobvira vabatwa nacho. But let me tell you, my sister, my brother, haungaite dignity inokunda in 1 day old child. It's impossible. Kuti iwo uti iwo yako dignity you organized wakarongeka ndosaka usina HIV, unenge uchitonyepera vanhu. Ko mwana akazvarwa nezura naye. Kazivai vana veZimbabwe, toda kukutambirai muchirongwa chedu zvakare, Silent Battles with Tete Linda. Tinokutambirai muchirongwa. Kazivai, tadzoka zvakare muchirongwa. Nhasi zuva redu rechipiri, tichitanga chirongwa chatakatanga chiye, rwendo rwatakati tichafamba tese tichibatsirana. Ndadzoka zvakare kuzotaura matopics andakakuvimbisai kuti tichada kuti tidiscase. Asi pana ipapa patakabhotaura nemi pekutanga paye, ndiri kuona tawana mibvunzo. Tawana vanhu vane mibvunzo yakawanda, taiwana mibvunzo yenyu tinayo. Asi ndoda kukuvimbisai kuti panonopera chirongwa, ramba uri pano, uchapindurika, uchawana mhinduro yezvamabvunza, nokuti ndo chinangwa chedu kukupindurai. Saka ndinotenda kune vese vachateera chirongwa nekuti tichadzidza. Remember, unogona kunge wakandinyorera question yako yobva yaita similar neye mumwe zvakare. It doesn't mean necessarily kuti ndinofanira kunoverenga nawo yako neumwe. Kana nyenye yakafanana, which means if I answer one, I've answered 100% the same question. I think you agree with me on that. Saka ngatirambei tiripo tichiteerera tichienda nechirongwa. Nhasi ndauya kuzotaura nyaya yatinoti yedenial. Kana iwewe wanzi une chirwere asi otadza kuzvigamuchira, panopira nguva yakawanda, ndo panoitika damage. Denial, iwe wega munhu ndiwe muridzi wemuviri wako. You are the owner of your body. Muviri wako is crying for help mukati umu. Uri kuedza kuti kuna atenzi mukati umu mapinda mhumhi, tiri kudyiwa, tiri kuparara, tiri kutaura nema white blood cells ako are under attack nevirus. Wakuzviona iwe wega kuti makore esa ukararama une zvimwe zvinhu zvawakunzwa zviri kuitika pauri zvainge zvisiri kumboitika nguva yese. Hazvifanani. Kune umwe anongoitawo mudumbu, wotonoti marwarira anda kuita mudumbu uyu ari kufamba sei. Mwe anoita maronda mukanwa, kuzvimbawo makumbo. Saka that one is a cry from your body. Iri kuchemera help. Iri kutaura kuti we are being attacked, we need help. But iwewe semuridzi womuviri, you decide to ignore masymptoms iwayo. And then paunoramba uchidaro, zvinoramba zvichikura zviri mauri. Zvinoreva kuti kana wakachenjera iwe ukaenda ukanotestwa, wobva waudzwa kuti zviri kuitika pauri apa you are HIV positive. Izvozvo zvinenge zvakanaka nekuti unoenda uchifamba wega netsoka dzako. Pasina zvinenge zvisiri as bad as it can be ukasazviatenda. Ndofunga tiri kunzwisisana. Saka munhu kana atestwa paipai it's not easy. I don't want to lie to you. Kugamuchira kuti I'm HIV positive. It's not easy. Even for myself, yes. Ndine mibvunzo yandaibvunza kuti why kanjani. But today I want to clarify this whole thing
HIV ichiuya hachisi chirwere chemombe kana chembudzi kana chembwa. It's meant for humans. Saka iwo kana uchikwana mugrupu remhuka dzinonzi human beings, chirwere cheHIV chinosvika nepauri, hapana chinochitadzisa. Ukazviziva izvozvo chete kuti chakainga vanhu, kana wanzi unacho ngazvirege kukuremera kana kukushamisa, nekuti zvinotoriko, ndechevanhu, chakainga vanhu. 1, 2, chinoita kuti urambe uri padenial. You are worried about your reputation. You are worried of what people will say kana wanzi you are HIV positive. Otherwise, at the back of your mind, deep, unoyazoziva kuti yes, I'm HIV positive. But uri kuzviudza iwo pauri kuti maybe somewhere, somehow, panogona kunge pasina kudaro. Ndinogona kunge ndine chance yekunzi ndiri negative. No, my sister, my brother. Kana zvanzi uri positive. Remember, kuva positive hazvireve kuti une AIDS. That is why people tichitambudzika takamira pastage yoyo yedenial. Kuve positive zvinongoreva kuti musystem mako mauya virus reHIV riri kudestroya white blood cells ako, hausati waane inonzi AIDS, which means your chances of surviving are at 90% ukakasika kuzviziva. But dambudziko vana vekumusha kwangu tanetseka nedenial. Denial stage has costed us a lot. Munhu achiramba munjere make, njere dzake dzichiramba kugamuchira. Saka today I want to lay a ground really fertile with positivity, yekuti uzive kuti iwewe kana wanzi uri HIV positive hauna kufa. Wangonzi une utachiwana huri mauri hunogona kukonzera AIDS, asi iwewe hauna AIDS. Pasiyanise, papesanise ipapo, pasiyanise. Iwewe waenda wateswa une utachiwana hunokonzera AIDS, hauna AIDS. Saka which means iwe uchararama iwe. COVID yakauya ikauraya vanhu ne3 days nema 2 weeks. Ndine HIV ndine 21 years ndinayo ndiri mupenyu. Saka ndinotyiswa seiko nechirwere chinogona kumanejeka. Iwewo chaita kuti chako chisamanejeke, wanyanyofunga uri padenial, hausida kugamuchira. Gamuchira. Ukagamuchira uchaona kuti wakatambisa nguva, dai wakarapwa kare. Apa ndutaura nevanhu vai vakatestwa asi vasati vapinda pamushonga, vachiri kumbonwa mabhodhoro nechichi, vari kudzwa kuti chikafu nechi. Vanhu ivavo, uyai hama dzangu, uyai muzonwa mushonga. Musarambe makamira panyaya yekuti handingave nayo. Ini ndakuudza kare kuti kana uri munhu uchinzi you are a human being une chirwere cheAIDS, you are not immune to it. Chinotokubata, hauna chinokuvharira kuti chisakubate. Saka uya utsvake rubatsiro. Saka kana wabva padenial stage, munhu anopinda patinoti pabargaining stage. Iyo ndo inorwadza bargaining stage, nekuti unotanga kubargaina. You start to look for solutions. Dzisina chekuita nekuti unwe mushonga, aiwa, masolutions. Ndo paya kunyika yekwedu zvinondirwadza, nekuti pane nguva yekuti vana vaibatwa zvibharo vari vana vadiki. Ichinzi kana munhu akarara nemwana mudiki ari HIV positive anobva aita negative. It's sad. It's sad. Pabargaining stage ipapo ndo panonzi munhu ane mudzimu. Uri kurwara kaiwo zviva zvanzi vadzimu vane basa ravanoda kuti uite. Saka unotorwa wobva waenda kun'anga. N'anga haishai chekutaura. Zvinezvi zvinokurudzira kuti dai madzishe ekunyika kwedu atibatsira nematraditional healers. Matraditional healers tibatsireiwo. Kana maona kuti chinhu hamusi kuchinzwisisa, hamusi kuchipiwa zvakanaka, encourage people kuenda kunotestwa. Uri chiremba wechikaranga wakadaro, kona kuudza patient yauya kuti zvamuinazvo izvi dai mambonoongororwa ropa renyu, kuitira kuti vanhu vasa waste time vari mubargaining stage.
yekuti unenge unonzi une mudzimu unoita 3 years vhairasi richikura system ichiparara iwewo uchienda kun'anga kaiwe unogara 3 years uriko mudzimu wacho wobva wanzi ngaubikirwe doro imari inobika doro mombe dzinourayiwa uchatengesa property yese yauinayomba nekuti uda kuedza kugadzirisa chikaranga chiri pauri wereza hapana chikaranga chiri pauri chikaranga chiri pauri ivhairasi yapinda musystem zvese zvauri kuita izvi uri kupa nguva vhairasi kuti ikure ikudestroy immune yako completely of which ukabva ipapapo ukangopinda pakugamuchira ufunge uchatoona kuti hachitombori chinhu chingakushaidze hope chekuti uri HIV positive. As I speak now, I don't think pane pandinoti ndine HIV positive saka I'm limited to do certain things. No, I live a normal life. Nemunhu wese ari healthy. How many people have died inini ndatesta positive already and I'm still standing? It's because I accepted. Saka iwo chaita kuti situation yako ive difficult, you are finding it difficult to accept. Saka wamira bargaining stage, you are bargaining. Waenda kun'anga waita 3 years. Maona kuti zvin'anga zvinenge zvisiri kuita ubva wanzi kunana madzibaba kumatondo. Svika ikoko uchainwa mvura, nhombo uchadzipiwa, uchaitwa yese ikoko. Asi still chirwere hachizi kupera. Pachapera pfuma iyeye manje yanga muchiendesa kudzin'anga nekudana madzibaba. That's when you see kuti handisina chandinacho, nyangwe nevana havachasara vasina chinhu. Nekuti baba kana kuti mai vakaita nungo kufunga, kungoziva kuti regai ndiende kuri kuenda vamwe. Mombe dzapera. Saka ngatibve pabargaining. Bargaining stage inotora time yakarebesa. Chakuona wakupfeka machira, uchabika doro, uchaita sei, hazvina zvazvinochinja. By the time yaunozorealize kuti arikaendende kuhospital kuri kungoenda vamwe, nekuti dhinayo yega yapfuura, wakunyatsoziva kuti ndikurwara, ndinacho chirwere. Saka nekuti wafamba kwese kwawaenda, n'anga dzese wabatana nadzo asi hapana chakubatsira. That's when you go kuanger. Now you are angry. Why are you angry? Why are you angry? Wakatsamwirei? Anger yo ine chairi kubatsira here, my sister, my brother. Anger ipapa imwe yachi kuzvibvunze kuti ndiani akandipa? Iye akandipa wacho. Akazondipirei. Why me? No, it's not good for your health. The moment you no realize wabva bargaining stage, accept. Gamuchira ndechevanhu, hachisi chemiti, hachisi chemombe. Iwe ukangoda kuti zvinhu zvako zvikurerukire, just tell yourself kuti kune mwana akazvarwa nayo, asina chaakaita, asi akazvarwa nayo. Saka zvakaoma sei kumwana akazvarwa, someone who did not make a decision yakaitwa nemaparents ake, iye akangove victim from day one. Imagine you are a victim uri mudumbu ramai vako, when you had no say about yourself, your health, asi wakangobuda imomo watove nechirwere. What does that child has to say? Kwewo zvako murume mukuru nemukadzi mukuru, wararama panyika, wafamba, waita mhuri, oti nini handifanire kurwara ichi chirwere ichi. Why? What makes you think kuti iwe haufanire kuita HIV positive? Iyo yakabata mwana akazvarwa nezura inayo. What makes you think kuti iwe haufanire? Chirwere chakainga munhu, hachina kuinga muti. Gamuchira ipapo, uchaona kuti zvinhu zvako zvinoita nani. Tikapinda muacceptance umu, wachinzi wakunwa mushonga yako, wakupiwa mapiritsi. Mazuvano ngatitendei Mwari. I'm so glad kuti ndakauya kuZimbabwe this year, about 2 months ago. Makore andabva kuZimbabwe. I've been in South Africa for very long.
mapiritsi maitofambira distant ezoti anoonekwa 15 k's away fanika vari kumaruzevha. I'm so happy pandakasvika kumusha kwedu ndichitobvunza vanhu kuti ko mapiritsi muri kutora kupa mapiritsi afararira. Our government has played a very big role yekuona kuti there is a collection point yema-ARVs muZimbabwe akawanda so that people can have access yekunowana mapiritsi. KuZimbabwe ungashaya rimwe piritsi but my-ARVs they are everywhere. Saka you don't have an excuse yekuti unzi hausi kunwa mapiritsi nekuti clinic iri kure. No, our government has done very well when it comes to drugs kuvanhu vari HIV positive. Saka you don't have a reason. Wapinda pamapiritsi waakunwa katichipinda ipapapa waaccept hanzvadzi yangu taatese iye zvinezvi takunwa mapiritsi. What's next? It's your lifestyle. Kana wanzi wakunwa mapiritsi atinonwa ma-ARVs haarape chirwere. Ndoda kunyatsove very clear ipapapa. Mapiritsi atinonwa haarape chirwere. Anosuppressa virus kuti risave active musystem yako, which means kana virus risisiri active musystem yako zvakureva kuti unogona kuzviraramira upenyu hwako hwakanaka. Dambudziko rinoitika nderekuti iwewe kana wanzi HIV positive virus in control musystem rako munosimuka zvimwe zvinhu kana uchinzi uri HIV positive. Let me put it this way. Pamba penyu makaisa juraho makaisira kuti mbavha dzisapinde, handiti kuprotecta property yenyu, right? Saka musi unobviswa juraho pamba penyu zvinoreva kuti mombe dzinopfuura napo, mbudzi dzopfuura napo, mbavha dzinopfuura napo. When I say juraho, I mean your white blood cells that are supposed to protect you are being broken down every day nevirus, which means now you are vulnerable to any disease. Ndo panosimuka matinoti opportunistic infections. Kana nchiti opportunistic infections zvirwere zvinodherera kuti iwewe hausisina system iri strong. Zvochireva kuti anything chinongokurova. Kazhinji kacho makore acho waibva wanzi TB ipapo. Mazuvano vamwe vakutonzi nestroke, vane stroke. Iwaya ma-opportunistic infections anopinda mauri kana system yako compromised nekuti ma-white cells ako aparadzwa nevirus. Saka kana wanzi wapinda pachironga waakunwa mapiritsi, pane zvinhu zvandoda kuti tidzidze. Pane hama dzangu dzese tikunwa mapiritsi. Piritsi harirape, rinorarisa. Get me on that one. Zvochireva kuti rinorariswa for a certain period. Ini hangu ndinonwa piritsi rangu na8 manheru. Saka 8 alarm yangu ikati ka ndinofanira kunge piritsi rangu riri papapa ndichibva ndatorini. Nekuti inini ndikasanwa piritsi rangu na8 ndikada kuzonwa piritsi rangu na12 dzeusiku paita gap re2 hours. 2 hours idzi dzavhurika idzi zvochireva kuti utachiwana hwatanga kumuka musystem. Wamuka nekuti handakuudza kuti piritsi hariurayi utachiwana, rinorarisa. Dhakwa rinenge rakadhakwa. Saka iro manje piritsi ndikasarinwa nenguva dziya dzandofanira kunwa 12 hours, virus rinotanga kumuka rosimuka. Paunozonwa na12 chimbondiudzaiwo kuti munhu ane 3 months akarara asingadyi panomuka anenge ane nzara yakaita sei. Saka iwo virus iri paramuka pa2 hours unoziva here damage raraita musystem yako iwewe, nekuti wava reckless, wangoregera kunwa mapiritsi
on a certain given time yaunofanira kunwa. Unofanira kunwa mapirisi ako na8. Make it a point kuti alarm yako iri on, onwa mapirisi ako na8. Asi iwe wazodecide kuwana 12, 4 hours in between. Virus ramuka ipapo, raita damage system mako. Rega kuramba uchitiudza kuti hanzi vari kunwa mapirisi vachifa wani. It's how you are taking. Discipline is very important. Ukatana tasvika pama-ARVs. Nguva yekunwa mapirisi ngaanwiwe nenguva iyoyo, usati ndichazo. Nekuti unoenda uchinoitwa matest ndoba unozwa kuti viral load yakashuta, CD4 count yakadonha. Hauzi kuteerera. Chirwere chiba chakauya, Mwari akatozosimudza vamwe vanhu vane njere kuti pirisi roro rigadzirwe ratinoti ARV. Saka usafunge kuti vakagadzira pirisi ravazivi zvavaita pavaitaura kuti unorinwa after 12 hours. Nokuti vainge vatesta mulab vakaona kuti virus rikagara after 12 hours nepirisi rinorara, asi anytime further than that virus rinomuka rokuataka. Ma-vital points, liver, ma-lungs warohwa nevirus pa 4 hours nekuti you are hauna discipline when it comes pakunwa mushonga. Hatitiri kutaura panyaya yeacceptance, ndo pane nyaya hombe yandinayo. Right, taaccepta tiri kurwara, tikunwa mapirisi, tinofanira kuanwa netime. Ukabata ipapo wagona. Mapirisi atinonwa ane madiets. You should watch what you eat. Nowadays vari kutotaura kuti ma-energy drinks, they are not good for you. Unototi uchinwa mapirisi zvakatonaka, but uchinwa energy drink, you'll be surprised uchienda uchibva watoudzwa kuti uchiona ma-results ako asina kunaka. Saka it's good to listen kuti what's good for you, because remember, hausisiri uya wakudhara Linda wayo anga akazvisimbira. Iwo health yako yekutonegotiata nevirus kuitira kuti urarame. Saka zvakakosha kuteerera zvaunenge waudzwa kana wanzi inwa mapirisi. 2, I want to taura nyaya infected and the affected. Makore ano zviri nani nekuti munhu akarwara, haticharwara zvekurara zviya zvekutsvakirwa mapamba zvataitwa kudhara zviya tichigerwa musoro tichiitwa hatinayo mazuva ano idaro. Mazuva ano munhu anorwara achifamba. Saka kuafektwa kwevanhu vakakukomberedza kuri pakuti ukasateerera manje uchagona kuvashandira here vana ava watadza kuteerera. You are infected but you are a breadwinner. Before anything else, think of people around you who depend on you. These people happens to be your wife, your kids, your brothers, your sisters, and your parents. Saka don't be selfish iwewe kana wanzi uri HIV positive, over reckless pakunwa mapirisi. 1. 2, to the affected people, munonyatsoziva kuti hama yedu iri kurwara, yabatwa nechirwere. He or she needs your support system. Kutaura naye nerudo, hapana chinhu chinokunda rudo. Rudo runorapa. It's a healing itself. Pane zvese zvandataura kubva ndichitanga, put God first. Rudo ndiko kunamata. Rudo nehama yako iri kurwara, kuunderstanda before you judge. It's easy for people to judge you kana uchinzi uri HIV positive. It doesn't mean kuti inini I did not go through those stages. I've been stigmatized. Vamwe vanhu vai appreciate when I tell them kuti HIV and AIDS. Mwe munhu aibva kuti mimi munobhowa, mimi munoshaya zvekutaura, hamuna zvekutaura here, munoshaya zvekutaura. But ndakaona kuti if I'm to listen to those people, inini I made a pact yangu with God kuti Mwari kana ndapona, mandiponesa inini pachirwere chandinacho ichi, ndinoda kukunamata iye, ndinoda kuti vanhu vadzidze kubudikidza nini. Saka I don't listen to negative comments that come from people. Why I'm doing this? Why do I always mention HIV? It's because it's between me and God and nothing to do with people. Ndakavimbisa Mwari kuti zvandiri kuita izvi ndichazviita. I'm very glad that I did not have a platform yekuti to aid this. But fortunately Mwari vanosimudza vanhu
vanouya kuti chiono chavo chibudirire. Ndo pandakasvika pane this channel kuti titaure. Tag your sister, udza munin'ina mukoma ngavauye pano, vachevo vanoti iwewe unorwara, vanokustigmatiza, ngavauye pachirongwa pano. Ndoda kuti patinopedza chirongwa chinechi vange vakuziva kuti zvavari kuita is not worth it. Kune vazhinji vaitaura vachisvora ezvinezvi vanotori nacho. And before you worry kuti munhu ari kukujaja sei, ziva kuti iye anotoriwo nezviri wese kudarika zvako, anotori nekensa munhu iyeye. Saka ngatimwe mapiritsi, tirege kubatikana nestigmatization. Is very important kunwa mapiritsi. 1. Ndakupinda panyaya yamukoma kana sisi vaya. Takamboita problem kunyika yekwedu yekuti munhu aiti kana atesta HIV positive aibva ati ndakapiwa saka ndoda kunopawo. I'm sure someone relates with me kana ndichitaura nyaya kuti variko vanhu vakatoenda wild vachiti inini ndakapiwa chirwere neumwe munhu saka ndife ndega saka ndinofanira kutopa. We have such people and I'm here to talk to you today. Hauna munhu waunopa chirwere, hauna vanhu vaunombonzi waenda uchispreada. What you are doing iri kuita inonzi reinfection. Uri kupanzwisisa, uri kuita reinfection hanzvadzi. Uri kupa vanhu chirwere, iwo ndio uri kutopiwa. Rega ndikuudze panapa zvinoitika panyaya idzi kuti toda kupa vanhu chirwere. Ini Linda Zvigumbura yangu HIV ndiye maronda mukana. And ndiyo infection inondi yakandi affecta nanhasi ndiyo yandinayo. Saka iyo infection iyo I can manage it. I know what to eat and what not to. I can manage it. And ndandisanda kuenda hospital since kuti ndinoti ndiye maronda mukanwa because haatouyi. They might come here and there but I stombori problem kwandiri. It's not that bad. Anditi. Then iwo manje Thomas une yako yemagitari. Kana chite yemagitari mukuziya kwenya emaskini amarashes. Iyo iripo futi infection iyo. Ini na Thomas tobva tasangana ondi yane yake yemachi yemagitari gwenya wakwenya. Inini ndine yangu yemaronda mukanwa. Then we have unprotected sex. Inini patinosiyana ndapawo ndamupa Thomas yemaronda mukanwa. Thomas mbandipowo skin rash, which means when we part our ways ndane tumor infections and akufanira kumanager. Ini ndiri kufunga kuti ndiri kuspreada. Ndoba ndanosangana futi naJames. James ane mudumbu yekumanya nemudumbu. Obva uya kwandiri. Remember ndane 2 kadzandatorawo. James tobva tasangana. James achaindowatakura 2 dzangu dzaita 3 inani edera 1 ndane 3, which means pandosiyana naJames ndane mudumbu, ndane rash, ndane maronda mukanwa. What happens from there? Ndinosangana naSusan ane makumbo akazvimba. Ndinosangana naCharles ane everything. Saka iwo you think kuti uri kugadzira vanhu, uri kuita revenge. It doesn't work. Avishande zvakadaro. Unokuita reinfection. So I'm going to illustrate something chandoda kuti mudzidze panapa. I want you to see something and learn when it comes to infection system yemunhu. This is a glass of water. Right. Here we have this glass of water and take yourself ndiwe iwewe up before infection. Hausi kurwara, hauna HIV, uri normal. Then it happens kuti wainfectwa iwewe nevirus. First infection yako hiyo. Virus rapinda musystem yako. Ndiyo spoon mayashi. Virus kana rapinda musystem yako harina kudominate mibody yako yese. Which means une virus but harisati rakurarisa. You are still healthy, your life goes on. Uri right. Virus iro rapinda mauri. Usati wapinda pamushonga.
what I can encourage you paunenge uri pastage iyi, this is when you should seek help. Virus risati raserious, risati radominata musystem. But then iwewe manje unofunga kuti wakachenjera, uri mudenial makomiamia, uri mubargaining, which means you are still having unprotected sex. Nekuti hausi sure kuti unorwara here kana kuti zvakamira sei, hausi kunwa mushonga uku uri kubhagaina. Saka munhu vanhu vauri kunosangana navo vaivai, handitiri infection yekutanga yaya, wari rwopiri kukura kwechirwere kamusystem. Muri kuona zvekuita virus is dominating in your system, is taking over. Why this you are wasting time? If something could be done pekutanga paipai, tingatisai tisina kusvikawo. But then nekuti iwe une nharo manje, hausi kuda kuita anything, you are ignoring the signs and symptoms dziri kuitika pamiri pako. You are going running up and down, uda kuzadzawo vamwe, haunawo uri kuzadza, zviri kuitika kwauri ndezvizvi musystem yako. Auya uyo kuti uri kuzadza, iwe uri kuzadzwawo, ndo patinosvika apo. Saka kana zvadai nhaye hama dzangu, isystem yako. This is your system. Ndo zvayave izvi. Can this be cleaned easy? It's not easy kuti udzokere to your normal person. Hazvichaita zvawainge uri zviya zviya kuti uchidzokera iwe wapinda pakadai so. Ndiri kunamata nekukumbira Mwari kuti usatendere kuti system yako isvike apa, this point. Kana yasvika apa pasisina kunaka, regera kusvika apa. Kana wanzi unorwara, enda kuchipatara, wana mapiritsi, inwa mapiritsi, system yako isati yadeteriorate to this point. Otherwise zvinonetsa, mapiritsi ariko ongo, asi zvinonetsa kuti uite bounce back. Saka pa ndiri kutaura nemunhu uya ari kuti inini ndakapiwa saka ndoda kupawo, kana kuti munhu uya ari negligent yake nelife yake, ari kungoita on achiita zvaanoita asingazviprotecte. This is what happens to your system. Saka inozoita full blown AIDS, whereas you could have avoided that dai wakateerera wakanwa mapiritsi. Ungadai usina kusvika apa, ungadai uchirapwa uchifamba sevamwe. Ndofunga ane nzeve apa anzwa, you understand what I'm saying. Ndo zvazviri izvi. Kana zvadai so zvakutoreva kuti pakutoda nyasha, nekuti kana iro piritsi racho rikanzi rinoshanda, ringashandewo here pakadai. Kana waridai so piritsi racho rinonetawo, handiti mandimupaona. Saka vanhu ngatinwei mishonga yedu, tibve mukuramba, tigamuchire zvatakapiwa. Uchaona kuti HIV is not even an issue. There are other diseases dzinototyisa kupfuura HIV. Munhu kana anwa mushonga wake, upenyu hwake hunoenda mberi. Handei panyaya yandinoda kubata yekuti this one ndinobata macouples. Mumwe wako atesta, awanikwa ari positive, akurwara. Amai nababa vakachenjera vanogara pasi mutaura. Taane macouples akawanda, vamwe misha yakatoparara mufunge. But let me ask you one question. Saka iwewe murume wako paakanzi ane HIV ukamusiya, iwewe wave nayo, saka uda uzorwarirani, uchengetwe nani? Ende kwauri kuenda kwacho uda unopani? Zvaitika chirwere chauya mumba menyu, muri vabereki, mune vana, for the sake of your kids,
you sit down. Hasha dziri kuvana amai ngatiregei kubva taita kunge isusu ndisi tinotsamwa stereki, especially I see it zvinonyanya kuita on the women side, kuti vakadzi isusu tinotambudzika kugamuchira kuti chirwere chauya mumba. Nekuti unenge wadada kumufikisa, ndaivaudza ndichivatsura, ndaivadii vasingateerere baba vahonai zvavazondiitira nhasi vandipa chirwere. Kutaura you can rant out, but ngazvisvike pazvinopera. Popotai pamazviziva, shungu dzenyu dzipere, but come back to your senses. Look at the bigger picture. Pane vana amai, imimi vacho maakurwara futi. Ava varwara baba, yes, imimiwo maakurwara. Saka muda kuenda kumwana wamai ani asina chirwere, imimi wamaakuda unotsvaka asina chirwere manje mobva mavaka mumusha. Zvinoreva kuti uyo wamaakuenda kamuri kutonospreada futi. Saka chakatonaka ndechekuti baba vakaita zvavakaita, kana kuti ndimi mai mazuva isisiri nyengonzana baba. Women are playing a very big role when it comes to infidelity mudzimba. Women are doing things, they are doing the most. Saka mai vanotouyawo nacho. Nyaya yapo ndekuti ngatigarei pasi, todii moenda monotariswa nana chiremba, mopinda pamushonga, monwa mushonga, mochengetana, kurimaindana chaiko. Mumwe wako abuda aenda kubasa, time dzemapiritsi dzakwana, foni baba mama tonwa here mushonga 8 dzachaya, ndokuzivai munokanganwa. Mukagona izvozvo manamata, nekuti mukati akandipa, mubva mamuvenga, mubva mamugumbukira, mubva mati maakuenda makumusiya, hapana chamunei matogona. Nekuti kwamuri kuenda ikokoko zvamamuita ndo zvamuri kunoitwa, nekuti imimi ndimauya nacho. Imimi makutozikanwa kuti makasiya murume anacho. Saka kwamuri kuenda ikoko watoti tigamuchirei, iri return soldier rakabva kumurume rikasiya murume nekuti anorwara, saka iro ratouyawo richirwara. Saka zvakadii kugara nemunhu anoziva zvauri, muchichengetana, muchibatsirana, muchichengeta mhuri yenyu. Pray to God. Udzai Mwari, zvatiwira chirwere chakauya panyika, chakauya chine zvikonzero, asi makazowinza mumwe mukana wekuti tigone kurarama. Shandisai mukana watakapiwa iwoyo kuti timwe mapiritsi. Munwa mapiritsi enyu zvenyu, muri kapo. Iye zvinezvi zvakanaka zvikadi. Kunyangwe uri HIV positive, wakutonobara mwana ari negative, wakutoenda kwana chiremba kuotoita nhumbu yako. Tonoudza chiremba kuti ndinini honayo chiremba, chekeyo CD4 count yangu. Chiremba anotokudza kuti for now uri kunwa mapiritsi, you want to have a baby, but for now wait, ndichakupai nguva. Chiremba okumonitai, okuudzai zvekuita. Kana miri wako ready and fit to carry a baby, chiremba will confirm opa go ahead, chiendai munoita mwana, moita mwana wenyu. Zvakanaka zvikadi. Hazvita sevanhu kuita mhuri no, munotozvara mwana ari negative. Like I'm telling you, tinotori nemwana ane 18 years. Saka dai ndakati yewe ndachazondibata, handichabari, zvozodii. Ngatichengetane. Kana chirwere chauya mumba, garai pasi mutaurirane. Veukama ndo vari so judgmental, vanoti jaja, nobvanza ainyanya, aiti zvinoenda nepi. Ngazvirege kukubata, nekuti iye achipedza muromo uye ane kwaari kutoendawo. Pamwe muri mungoro imwe, iye haana kukudza. Maybe bitterness iri maari yekuti haazokwanisa kutaura kuti naiwo ari kusuffer the same fate with you, but he cannot tell you because wada kupreserve dignity yekunzi ava ndo vasina kumbobvira vabatwa nacho. But let me tell you, my sister, my brother, haungaite dignity inokunda in 1 day old child. It's impossible. Kuti iwo yako dignity, you organized, wakarongeka, ndosaka usina HIV, unenge uchitonyepera vanhu. Ko mwana akazvarwa nezura naye, unomutiji ana dignity. Saka vanhu tese, let's not be affected nezvinotaura vakatikomberedza, that is if they are negative. But if someone is positive, I encourage the affected people mu situations dzakadai, please
love them. Tidei tinokumbira rudo runobva kwamuri. Musati judge kuti maziva masituations edu imobva maashandisa mocapitalize ipapo kuti ainyanya ndosaka yakazoita AIDS, ainyanya ndosaka yakazodai. Don't say that, nekuti mangwana zvinogona kuuya kwauri. Saka vanhu ngatichengetane tiite rudo. Ndanga ndiri panyaya yeacceptance, kubvuma kuti ndinorwara. Iwoyo ndiwo mhinduro hombe, kubvuma chete. Kuti maenda kuclinic matest kwamanzi muri positive, ibvai mangozviziva kuti ndo zvazviri. Please regai kuwesta nguva muchiti, muchiramba, muchidhinaya, muchibhagena, muchiita maanger issues. Kana watonzi uri kurwara, the best thing you can do is accept and move on. Then you see kuti zvese zvataifunga kuti zvinonetsa hazvitombonetsi. I don't wish anyone to die from HIV. Muera yatiri inoi. It's very sad, and sad in fact kuti munhu anonzi akafa neHIV. Whereas mapiritsi akazara munyika yekwedu. Unotadza nei kunwa mapiritsi? It's sad. Quickly accept. It's not easy. Someone is saying, Tete Linda, easily said than done. It's not easy. But do it for the sake of your children. What's important kwauri? Pfuura vanhu vakakukomberedza happens to be your kids. Isa vana vako in the picture. Unoda here kuti vana vako vasare vari nherera nekuti wakatora 2-3 years uchibhagena kuramba kuti une HIV. Then what? Otherwise ungadai wakarera vana vako. Inini panopa ndiri ndotodai Mwari vandibatsira. Vana vangu vakanzi vanoroorwa, ndiwanewo mombe yeumai. Ndodawo kubereka vazukuru. And I said that to God, kuti Mwarika, yes, I have this disease, but I know you are my God. Kana magona kundisimudza ndikamira, chandakukumbira mazuva mazhinji ekurarama ndigoonawo vazukuru vangu, ndigotambirawo vakwasha vangu, zvinongoitwa nanambuya vese. And I'm almost there. Because ndaka accept. Saka piritsi hombe randauya naro nhasi is acceptance. Gamuchira zviripo. Uchaona kuti aiwa chirwere ichi ichinoti achityise. Handisi kutendaika munotora zvirwere zvamurimi nhasi mugoenda mugoti takuenda kunoita nekuti Tete Linda hati achityise. Aiwa usadaro. Kana iwewe uri negative, please stay that way. Chirwere comes with a lot of challenges. Stigmatization is the biggest challenge. Kana uri negative, stay negative. If you are in the right path, stay there. But kana uri positive, it's not the end of life. You still have a lot of years to live. Saka ngazvireke kukudya. Tiri kungorarama tichienda. Mwari vachitipa upenyu, mazuva achiwedzerwa. Saka ndataura newe mwana wekuZimbabwe. Inwa mushonga AIDS haiurayi, tinourayiwa nekufunga. Mentality state yako igadzirise. Put positive things mupfungwa dzako. Zviudze nekuti muromo une simba, zvaunotaura unokohwa. Saka inini ndakati kuna Mwari, indoda kurarama mazuva mazhinji. Mwari ndichada kuona vazukuru vangu. Mwari ndinoda kuti mundipewo mazuva akawandisa azere neutano. And God has fulfilled that. I am healthy. Ndiri mutano. Nekuti ndakazvivimbisa Ishe wangu Jehovha vakandipa. Saka iwo pauri papapo zvipe nguva. Uudze Mwari kuti chirwere chandibata hongu. Ndogona kunge ndandikukutadzirai, asi ndinokutsvakai panguva ino Jehovha. Mundiregererewo pandakadarika. Munditiwo mutsvene. Mundipewo utano. Chigova chikamu cheupenyu. Trust me. Ukaudza Mwari nemoyo unodisisa unorevesa, one day you come back to me and say, Auntie Linda makataura pai, it worked. Mapiritsi anoshanda, but chikuru tinoda Mwari pamberi. Let God be there for you. Ita kuti Mwari vakarire zvacho zvinonetsa mumiri mako nemuropa mako, zvitambire mushonga iwo urarame. Kwete kuramba tichingochema, ngatichemei nezvimwe
ngatirege kuchemedzwa neHIV. HIV should not bully us. It did bully us those years before ARV isati rako. Today I won't accept and I won't take it kuti mwana weZimbabwe, mwana wemuAfrica anonzi anofa neAIDS. No, it bullied us enough before we had all the knowledge that we have today. Azviite kuti ufe neAIDS iwe ufe neHIV with all the resources that is in front of you. Why? Takapiwa vane njere vakatigadzirira mushonga. Inwa mushonga hanzvadzi yangu, ucharoora ukaita mukadzi ukaita mhuri. Mwana wamai yangu, sisi tete, uchawanikwa imi mukaita mhuri neHIV yenyu iyoyo, muchinyatsozivana mese kuti tinorwara. Saka ngatimwe mushonga titende Mwari. Sekuvimbisa kwandakuitai kuti tichapindura mibvunzo. Kune vane mibvunzo yakawanda yavari kubvunza. Saka tichapindurana pano pachirongwa. Remember, hatina chatichataura chinokuita nezita rako. It's anonymous. Saka hapana chinotyisa. Your identity inozivikanwa nesu chete kuno. Hakuna mumwe munhu atichaudza. Saka tichapindura mibvunzo yenyu yamakabvunza tiri tese pachirongwa. Chiramba uripo. Ndinogona kutadza kuzvipindura zvimwe zvinenge zvichida ana chiremba medically, but zvandinokwanisa inini I'll do my level best kukupindurai. Saka ngatichiteererai mubvunzo wedu wokutanga kuti uri kuti kudii. Ndina ID wandinaye pano anyora mubvunzo wake, ndichauverenga. Hanzi muri sei tete Linda? Ndaona video renyu kuYouTube. Ndiri kuraramawo neHIV, ndane 1 year ndiri pamushonga. Ndaikumbirawo kubvunza CD4 count yangu yanga iri pa16 first, iri pa15 first. Ndinotozongoona kuti yanga iri pa16 at first. Ndinotozogona kuita mwana here muupenyu hwangu. Uye ndichitanga mapiritsi aya ndakamborega kuenda kuperiod for 7 months ndikazoenda 3 months. Iye zvino ndarega futi ndatopinda 2 months. Is it normal? Naitete, tinadzo hama dzinorarama pamushonga, asi tinotya kuvabvunza nekuda kwezvikonzero. That's why ndauya kwamuri tete. Hana yangu yangonzwa kusununguka ndichiona video renyu. Please help. Ndinotenda muzukuru wangu, ndainzwa nyaya yako. Teerera unzwe muzukuru wangu. Wati iwewe une gore uri pamushonga, CD4 count yako iri pa 16 chinoitika kana wapinda pamushonga, CD4 count yako inokwira, it will boost, it goes up, haidrope. Saka since it has been a year uchinwa mapiritsi, CD4 count yako yacho yakambomira sei for now. 2, panyaya yekuti uri kuita ma-irregular periods ukuthi ukaenda omira odi, I think that one inotoda ana chiremba. Inini chandingangoti you might be reacting to the drug. Anogona kunge ari mamwe ma-side effects edrug pawakapinda kutanga unwa ma-ARVs. I'm not so sure, hangu asana mbonzwa munhu anotaurawo nyaya kuti zvaka-affecta circle yake, but I think chiremba ndo vanogona kunyatso kukupindura kuti sei circle yako yachinja. Asi chandoda ngokuvimbisa ndechekuti haungakoni kuita mwana nekuti wakamboita HIV positive. Sekutaura kwandambokudza kuti inini ndine mwana ane 18 years. Saka mwana unotomuita ukanwa mapiritsi ako zvakanaka uchiteedzera zvakataurwa nachiremba. Handiziva hangu kuti uri kunwa range ipi, but kana uchinwa riya rinorimwa riri rimwe chete rinonwiwa after 12 hours, stick to the time yemapiritsi, then it's going to boost immune yako. And zvandataura wazvinzwa, lifestyle yako inofanira kuchinja, zvaunodya and everything. Uchaona kuti CD4 count yako is going to boost, which means unotori capable yokuti ubate nhumbu kuita mwana. But zvese izvi unotoita uchiguidwa nachiremba. You can't just say CD4 count yangu ndaenda yanziri pa 300 then I think ndakuqualify kuita mwana. No, you need expertise yachiremba kuti akutaurire kuti yes, now you are fit to have a baby, then unogona hako kuita mwana muzukuru wangu. Handifunge kuti izvozvo zvingakutarisa kuita mwana. Chinhu chausina kunditsanangurira ndechekuti wakambenge uine mwana here before.
or you're afraid that mapirisi aya anogona kunge akaafecta fertility yako. But kana zvisiri izvozvo hazvo, I don't think pane chinhu chingakutarisa kuita mwana. You are very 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 mature and healthy kuti uite mwana kana wanwa mapirisi ako CD4 count yako yaita zvakanaka. Ndinofunga wapindurika. Kana uine zvimwe unongonditaurira, asi ndaedza kukupindura to my ability. Ndine vamwe vazukuru vasenda maaudios vachibvunza, saka ndichaplaya maaudios enyu pano, tese takateerera tichakupindurai ipapo. Saka ngatiteereresei tinzwisise zviri kutaurwa nemuzukuru uyu tigone kumubatsira. Hello, Tete. Wakadini? I was very sorry yesterday. I was very busy. Very busy. All right. Nyengo ikamira yakadai. Tine makore 35. Tine mwana 1. So pandakaita mwana iyi kotested, then ndo pandakabva ndabatwa chirwere. Saka ndangoita zvezvekumitiswa, ndambobvira ndakaraumba. Saka from there ndatotanga chipa mapills. But now we come to the challenge ndekuti ndawanawo munhu ari very serious ari kuda zvemarriage. So fear yangu iri kuti ndikamuudza kuti ndo zviripo, what will happen next? Maybe I'm going to lose him. Because for now we're using my protection. Was ari kutoti atingatange tanikira satatestwa. So ndikutya kundosha ndomuudza here oro ndongoita kuti relationship yacho yotange yaramba, but ndinefear kuti kositaane time now maybe takuda kutokwanisa gore, but asana ndamudza is my secret, so that is the challenge. So please help, I don't know what to do now. Shia kundotangira paya kumuudza kuti ndozvikosi unoya is serious. Because my relatives sakatovaudza, but ndo challenge ngori kuti ndimuudza kuti tiri pamushonga. Ndikuita kuomerwa after all period yandambogara ndakanyarara, zvokuti ndinongoregreta kuti dai zvizvo ndakamuudza from day one. If akanga achida kusiya oro aida kuti tiendere mberi takadaro, because iye ari kutoda zvokutestwa, he is willing to get tested kuti tizonyatsoita takadaro pasina protection, tofanira kutestwa first and tozoronga from there. So ndingopawo my excuses because I know my status. Ndiri kukunzwa muzukuru wangu. Chekutanga ndoda kubata from the word go ndo pakakanganisika zvinhu. The time you met this guy, I think that was the proper time yekumutaurira status yako before you invested into this relationship. Because iye zvinezvi you've been together for almost a year, you are having protected sex. Iye ari kuti let's get tested. Iyewo muzukuru wangu wechirume ndinomushora. How can you be so sure unoda kuti unotestwa nemunhu unokurara with protected sex? Ko rikadambuka, iye kana ari negative achinyatsoziva, iye anoiziva yake status anoiziva here before we go any further? Anoiziva here? Nekuti nowadays uchinyatsoziva kuti inini ndiri right, kutora risk of a year uchirara nemunhu uchititemba protection. How many times atikanzwa protection ichinzi yadambuka, munhu akaita pamuviri, munhu achicontracta HIV? There are two ways about it, muzukuru wangu. He could be positive, but he cannot tell you. Ada kuti munoita find out kuku, and you ne reluctance yako yekuti you are positive, you also have a battle mind yako yekuti what will he say when he finds out. You find out that mese mukutorwara, but you are just waiting kuti who comes first nenyaya yake. But kana zvisina kuita saizvozvo zvezvokuti iwe uri kurwara iye ari right and hauna kumudza for a year,
That's where you made a mistake. And here I'm not only talking to her. Ndiri kutaura nemunhu wese ari murelationship mazuva ano. Kana uchinge wasangana nemurume kana mukadzi, I think the best you can do and gather courage kuudza munhu status yako, nekuti izvozvo zvinoratidza honest iri mauri. Nekuti ukandinyararira ka, inini ndotanga kuita maplans and invest in this relationship. What if I love you wakadaro? Muzukuru wangu yeye anogona kunge achitongokuda wakadaro nechirwere chako ichocho. But iwewe manje unofanira kuratidza kuve honest, waifanira kumudza from the word go. But now that ipapo pakatokanganisika, it's high time you gather courage. Iwewe wagara pasi nemuzukuru wangu umudza kuti ufunge shamwari ka, ndaona kuti taane nguva tichifambidzana, but I would want to apologize. There's something that I was supposed to tell you. Or you can ask a support system inenge iripo pa that conversation, a neutral person. Otaura nyaya yako kuti nini ndiri HIV positive, but I was scared kuti ndikakudza you might leave me inini ndichikuda. Saka ndiri kufunga kuti ndikutaurire kuti ndo zvazviri, so that if we are going into a marriage, andidi kuenda newe uri blindfolded, usingazive kuti chii chauri kunosangana nacho. Because ukasamuudza kondomu rodambuka, you fall pregnant, pozo mwana azvarwa, zvotanga kuchibuda, iye you blame you for life. Kuti one, you infected him. Uchinyasoziva, you knew kuti unorwara, but you decided to infect him. Just like that. Usina kumtaurira. Give him a chance to choose. Ipa munhu mukana wokuketa kuti is he okay with it? Achagona kuzvihandla here? Or he backs out of the relationship. But definitely kana ari murume wako wakapiwa naMwari, you don't need to worry. Ndewako. Variko vari kutorarama nechirwere icho chichi. You will be surprised pamuchanotestwa kutoona kuti na iye anotorwarawo kudaro. Saka what I'm telling you now, tell him the truth. Kana uchitya uri wega, find someone who's neutral who come between you, otaura nyaya yako, then he can choose, so that if he decides to leave you, anokusiya ane utano hwake. Don't be a murderer. No. Nokuti akazowana chirwere ichi usina kumutaurira, unenge uri mhundi. Unenge uri mhundi. Gara pasi naye umutauriro, you will be shocked. Anogona kutokuda, life yenyu ikaenda mberi mukanotestwa. And remember, let me tell you something, pane macouples atinawo anotorarama Mwari negative, Mwari positive. They are still living their life. Saka nyaya yako hainyanyotyisa, haishamise, kugara pasi neunderstanding yenyu and check your relationship yacho kuti yakamira sei. Is it stable? Are you guys happy? Do you love each other? Is he willing to take the sacrifice? Izvo zvonofanira kuziva. Maybe mune relationship dziya dzekuti mamboramba mambosiyana, mambotukana, mamboita sei, iyo inogona kunge iri biggest blow ichapedza relationship. But if everything has been stable, I don't see anything that can stop you from telling him the truth. The truth will set you free. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Taura chokwadi uchasunungurwa. You have nothing to hide. Because right now ndikada kuudza mwanangu anogona kunge ari mumba time yauri unwa mapirisi, you can't take them because you're scared. Muhana yako kana usima mumba, iye ari mumba, you scared kuti achasangana nemapirisi. Tine maincidents akawanda mazuva ano kuti unonzwa muna kuti ndakaona chibhodhoro chemapirisi muwardrobe nekuti handina kutaurirwa. And now hazvisisina ground rokuzvidefenda, because wanga uchiviga mapirisi uchinwa mumwe wako asingazive. Saka set yourself free mwanangu. Taurira munhu. Kuitira kana ukabuda ukaenda kopi mapirisi ako ngara patable, you don't need to hide them mumba maunogara simply because you scared kuti achazviziva. Mutaurire ugona reaction yake. Kana achikuda handina chinhu chinokunda rudo. If you guys really love each other, I don't think HIV ingave barrier ingakutasisai kurarama, because ndo zvatakutorarama nazvo muvanhu vakawanda. Ndinotenda kuti wapindurika. Maererano nenyaya yechirwere cheAIDS, chirwere cheHIV and AIDS. Ini ndiri musikana une makore 28 years.
Nyaya yangu yanyanya kureba but ndichati ndiikate kate ndiigurisire. Munhu anga akaroorwa ndakatopa mazera eudiki. Ndakatopa mazera eudiki ndakadobisirwa mari sezvikaita. Kwakuita mwana wangu togara mumereji kwemakore akati kwakubuda mereji panguva ina ndisiri kurwara, panguva ina ndisina chirwere chepabonde cheAIDS. Ndokubva ndatanga kushandira mwana wangu, ndichichengeta mwana wangu, ndichigara nemwana wangu tiri tu. Zvadaro ndakasvika pakurumura mwana ndikati ndakuchinisa mwana kumusha ndikamusira mai mwana. Kwakudzoka ndakuchitanga kushandira. Mukushanda munokusangana nevamwe vabhuti vemuno Joni. Kuti anga asina kundudza kuti ungava nemukadzi wavo kana munhu waigarisana naye. Kuti takatanga kufambidzana kwakuzondudza paya vanza paya tati togara tadii tatofambidzana tatosangana taitika zvakawanda. Ndopaya takatanga kufonegwa nemukadzi wachona achinditiretena ndokuzouya kumba kwangu kuzibhuta vanga vakutodii vakutondichengeta vaita zvakanaka shemu vaita basa rakanaka. Okay, kadzaka vekutanga akaya akapasa madhoti kanitsana ndokuenda ayagwepiri. Ndobva akazodisaida kuti handingagarira zvinhu zvakadai basi. Nabhuti takaramba tichifambidzana, takambosiyana zvenguva diki diki tadzokera takaramba tichifambidzana. Ndopakanzi basa ravo rapera kuno kwataigara. Inyaya ndaigara ndega pakapera basa nyaya idzodzi dzekukanganisiwa nemukadzi nekusiyana nemukadzi idzodzi mhepo dzakavasumukira. Kusanga vatori nemwana wani nemukadzi girlfriend yavo yekuBotswana. Ndokuva vati ndazowana basa kuRandburg because tiri kuno Kempton Park. Ndawana basa kuRandburg. Apo ndeyekuti ndatonibisira tsvake pekugara. Ndikati aine chigara chekumba kwangu because ndaishandira kuno. Saka takaendereka kutsvaka pekuti agare basa toriwana tikatenga tenga zvaidiwa panguva. Saka ndaiti ndinoti kana ndiri off ndinoenda kwaari. Pamwe pachona ndichitozototi dyiwa nenguva yekuti ndaisvika panguva yekusati basa kwachona asingachanyanya kuenda kubasa pangu nenyaya yemunhurume. Nyengereka tichinyanya kufara maningi. Aiwa zvainakidza panguva iyoyo zvainakidza. Tararama upenyu hunonakidza chaizvo. Zvadaro takaenda mumaholidheyi tichinakirwa. Zvadaro pasina chinguva chitoko toko tori kumba kwangu ndakangotanga kurwara. Ndakangonzwa mudumbu chinzwa mudumbu kuti ndabayiwa nechimwe chinhu mudumbu. Ndikabva ndatanga kuti chikabva chisinde kuti pandaidya chikafu ndachinzwa nekumusana uku kuchiri kudzika. Kana ine mvura chachenaiwa nekumusana kunge nemaronda kumusana uku ati ari mukati. Hana kuziva kuti zvinyi. Kuenda kuchipatara chaingo ndanochema ndarwara chino kusvika ngokupiwa medication ndandisitombosiri interested kutestiwa ndandakatorelaxa ende pakurwadza kwazvo ndambona ndiri munhu aive achifarira gara achitestiwa every 3 months. Okay, ndazorwara futi ndiri kubasa serious. Kusamukati enda kuchipatara icho chinenge chati because ndakarwara zvekuti ndaine pain paside pedumbu apa yanga isingaiti kuti ndasingakwanisi kufamba. Ndikamira ndairwadziwa, ndikada kufamba ndairwadziwa. Pandakatanga kupindwa nechando pandakabudiswa panze ndaintori kubasa ndakaiswa pachiya paya. Zvino ini ndiri mumedical field yekuti tinenge tichichengeta chembere dzedu, saka medication inenge iripo. Gara panze paya ndichiti hai fever isingaiti ichimerera kuchipisa kwaipisa zero nguva yesama panze asi ndaimerera nepindwa nechando.
ndopandakasvika pakasvika senior 93 yedu ndokubva senior sister ndokubva vatiti iwe mushonga wefiva uyu uri strong unoshanda paipapo. Nepandakamwa ndakanzwa zvitani ndatonzwa kuti rumwe ruoko rwangu rwanga rwatobatwa nechiveve ndasingacharinzwa zvamene zvaingoita ipapo. Ndopandakanzi fona ndachipata mbondi ndazotagara checkup. Okay, ndaenda kuchipatara. Saka ndagara kuchipatara ratopedza kurapiwa chino ndikati no what inini ndoda kutestiwa. Ndakabva ndasvika ndikaenda kutestiwa. Kuchitestiwa kudai ndandakatorelax. Parikubuda maline but manje line rakangobuda riri 1 rakapedzisa kuzobuda ranga riri faint riya rekuti rinyatsokuoneka zvakanaka. Okay, that's fine. Yangu yakareba vedu kaindi rekodi. Papa ndotonzi ndine chirwere tanga mapiritsi chino asi it's a procedure. Apa ndadzoka basa futi kuti handichazoya some other time. Anonge dada kuchibhiliva kuti inini ndatova murwere weAIDS. Kuti munhu angari very careful ndaigara ndichitesta every 3 months ndaimeka sure kuti handingosiri munhu wese anongorandana nevanhu vese vese. You understand, I'm protected as well. Okay. Zvino manje mwoyo wangu uya wandikufambidzana naye wandaifambidzana naye kwakunditi ex-wife wangu nditumira foto asashandisa imwe nhamba achira ndizive kuti ndiye inzwara ndaisa ndonzwara dzaachiri akaisa ruoko rwake ndoriziva nepanga ari atumira chigaba chemachi ema-ARV achiti am unknown am one of vasikana wakambodanana navo adangu kuadvise tuziti iwe unorwara neAIDS wadiwa manyako waenda unodini unotestewa tange uenda pamapiritsi apa isaba vanga apa paanzani apa paiye mukomana uyu aunenge kuti angoti ndikwenye umusana ndikuvaviwa aingovaviwa zvisiri normal. Zvisingarapiki futi. Okay, ndikati it's fine, ndada kutaura nyaya yangu ndakanyarara ndakangoti you know what iweweka because ndasingazvibhilieve hazvazviri fani kwandiri. Ndikati iwewe nyari paundi yekudai so tofanira kuenda notestiwa tese timboona takamira sei. Ndobva ndapo apa taitine trip yataifanira kuenda December last year angona November ndonguva yacho iyi. Okay, bhudhi vaya vabva vadini vazondifonera pane nyaya iri panapo, pane munhu waya achiita zvinhu zveinsurance inoti zveinsurance policy zvepolicy funeral cover. Saka anditesta ndakuona status yangu saka manje ati kwanzi it's okay but later on asati adi tobuda achitesti chikira chiripo ndobva chabudisa land refained ndopataura kati iwe sha mazasa akasunzisika chamenisa kudebo but kuchinika kuradza kuti iwe unodini une AIDS. But iye manje mukomunitari achiti ndimbofunge nayo ndeti muti iwe unogota hauna sei apa sandamuudza kausaidi pangu iwewe wakatumirwa naex-wife wako chigaba chemapiritsi zvatinoziva tese kuti ndiye uyu akadai. Mukomana ndokuti ndikatigoona after 1 week ndikunight shift after 1 week ndakamufonera atasingachinyanya kutaura tisi paipapa kangoitika nyakanyaka iyo yeurwere uhwu apana handisi kumwa mapiritsi ndatora almost month handisi kumwa handisi kuzvibhilievha ndisazvibhilievheni. Okay, auzani nomwe taka benefit of doubt kai alright akubasa ndane confusion hazvinatsoshanda zvakanaka mafruits akawanda paindoshanda kane chimberi
infect akazotopera zvaro basa racho. Yana nechembere chinoita chembere ndi vanhu varifurahi chaivo kuti ka unofanira kunge uri uchiconcentrata usina maconfusion, you understand. Mukomana ndakamubata ndamufonera ndaona asina kundifonera alfa zvikanzi ndo zviripo sha tatova neAIDS takakonzerwa handisitataura mazita ne please muhaidewo changwe voice rangu risanzwika. Hide my everything, my name, my everything. Okay. Ndo zvatuvepo atopiwana negina nenguya tutimoshera upenyu shamari. Ndakasara zvino zvamoshera upenyu hwedu saka uchita senini. Iwo paungori kudana neni kusitadana kwenguva yakati oka. Uchiri kundida here kuti ndinge ndiri mulife mako kweupenyu hwese kana kuti sinzi uri wandimochera upenyu hwangu. Sasa yakanditi ndoda kumbofunga. Ndipo ndakaona kuti ndairasa zvavharana kana kuona munhu atokudza ndoda kumbofunga akazvatofarana. I even regretted dai ndisina kumbomufunza all that. It's like really why was I asking all that? Yadeuka. Yeah, I was just understand manje kuti panapa iyoka ukurwara iwe. Naro dzadziya mapirisi nasida kubata. Okay. Holiday rinofanira kuenda iya vacation, ngaende kuvacation. Vanotonga mukadzi ndokuenda naye. Inini hachatauri akutondiignore. Okay, ndingoramba kuchishandira ndichienda kubasa. Ndakarwadziwa zvokurwadziwa kana ndozomborwadziwa ndakarwadziwa. Ndakachema ndikasvika pakunyaradza. Ndasvika pakufonera bhudhi vangu ndikavaudza kuti mukoma mukuru mumba medu ari kuno. Ndakanzi zvakati zvakakonzerwa neizvi ndikatovatumira mascreenshots ndichitaura nemunhu wacho anga akaremoshera upenyu hwangu. Ndipo vakati hazvityise izvi kezvino zvava easy. Pedu kubasa kune vanotomwa. Saka iwe kana ukatongwara kutotora muupenyu hwakareba kwanise kuchengeta chana chako wangu enda kuchipatara ndokutumira zvimari unotora mapirisi fasta ukasike. Ndakatoudza ndatova nenguva nemonths and weeks. Handingadi kutora. Okay. Anditumira mari ndikati handina mapirisi andonotora ndinotora mapirisi. Ndajamuka ndakagara ndakakweva zvinenge 2 or 3 months. Ndisiri mapirisi. Pakuenda kubasa, ndichienda kubasa, ndichatopefumi zvakanaka kubasa. Svika basa rapera, basa rakapera zvinorwadza futi. Ndoti kudhambiwa kwandakaita nemunhu akandipa utachiona, ndoti kubasa kungopera just like that. Apa ndini ndiri kubhadhara renti, ndiri kuita zvese. Mwana wangu baba chino havachengeti, ndini ndiri kuita everything. Okay. Fine. Ndakambogara. Ndikaona kuchira zvimapisi job ukaona kuti hasi kubhadhara. Wanawo kamashamwari peer pressure ndobva ndoti saka kana zvanyanya kupesa kana kuti mari yangu nenzvimboritwa mari ukaende ikoko. Unotengesa kumwiri wako. Utozvitsvawo mari yako ikachidzoka kumba uchizorora vanhu vasingazivi kuita nezvei. Ini ndini ndikati zvafanana nekuti ndakasiyiwa ndikagara ndiri kutozvirwarirawo neutachiona kaini. So zvakafanana naye hapasina upenyu apa rega ndingoenda ndinoita zvandinchiita. Ndichisvika ikoko handimbotora nguva yakareba ndakarwara futi zvisingaiti vanhu vasingazive. Vanhu vanga vasingatombozive kuti musikana yakurwara nei. Ndopaunoziva kuti kunoshanda vasikana vanomira munzira kunofamba mamobile clinic akazarisa. Aenda ikoko unobaiwa injection chino. Ndikati ngatimbokutesta. Vaidero sangu kuti inini ndiri kurwara ndine dzigara. Ndabva ndadii? Ndabva ndatestiwa. Ndizvitiri kuona here chazvizvi. Vakatondivhundukirawo futi manesi waya. Ndobva vatora indaisa ndandatova relaxed about it. Ndobva vatora chipisa mumazino chiya. Akaona kuti zvatakwa musikana ari ane AIDS. Okay. Vaona kudaro. Ndopavaka ndipa mapirisi vairori ipapo.
akati blood lakota kupinda nalo asi aya mapirits aya ma-ARV kutanga kutopinda mapirits every 3 months tichipa mapirits 3 months tsega tsega. Saka ndakatanga kuchimwa mapirits aya handizvo chinji rikuitawo. Saka panga pane pandakaita separate panga pane mukomana aindidawo kumba kwandaigara kunoku but not kubasa angatoriwo munhu aripo. Mukomana ndokubva anditi mboya umbondiona kuti ndakatomunyepera ndikati aiwa inini ndikudini toshanda secaregiver pane ndiro zvokwete ndaimira kuroad nenyaya yestress. Mukomanawo ndasingazivi kuti naye ufite kuti pachirongwa okay ndakutozvimira ndazobvisita ndadzoka kunoku takutowirirana takufambidzana. Zvino budha avaindihaidhira budha vaiva nemapirisi mumba vaimwa mapirisi kana ndiri vanenge vasingawo. Zvino ini ndaine mapirisi angu ndangoenda kutorechi ndokabira anditi alright one day ndongosicha mumba rikuona kune chigaba ndamudana ndikati ko ndeipi manje sasa ndokubva rishi ndokubva taiwa ndehama yangu shino anditi apa inini mukomana ndirara naye ndakadzivirira asi pane pakambodambuka dziviriro. Saka ndatoine neduty yekuti ndapachienda pamwe muzvirwere isi ndakasvika pakudzokera kubasa kwangu kakutouchline uko. Mukomana ndokubva azomboita nguva yekuti andifonerana ma1 hour tichiri pafoni taiwirirana zvekuti tiri pafoni kuda ndopa mine chakangoitika ndobva all of a sudden takutanga kutaura ndobva abuda pachino kuti iye ari pamapiritsi chino ine vanamuzana neneyo ndinotowawa ndakanganisirwa ningina ndakamudza chokwadi tatanga toudzana kuti akutonza anomamwa nguwai chino iyo ndakutomudzawo nguva yandodini ndinomwawo angu ndaimwa na7 iye mwana 9 ndikati saka ndichatopesa takudinda kutomwawo nguva yaunomwa iwe kuti tifambidzane since tiri kudanana tiri kunzwanana ndakutongomwawo time yako ndatochinja time akuchimwa time yake 9 iyoyo chitorimainda nawo mapirisi chino isi ndopandakazouya kuno ndichivhizita ndibone mukomana akati iwoyo uchafanira kudzokera ngati aiwa takagarisana aitouya utondipa mapirisi awangu ndakatorarana pakauchi bebi nguva yakwana tichitobetserana ichimwa takadaro ndisingazine kufamba kwenguva mukomana yangotanga kuchinja uno wake atuma chidoro haachabvi kubhawa mukomba haachadichengete apa ndiye akandisiisa basa life yakutooma paya ndopakazoti kwanzi nachisevha mari ndaenda kumusha kumbonoona kunogadzira here tombstone ndababa vake ndikati aone it's fine go hana ndisingake mari yakawanda sindakangosana chitawa kuzi ndakatawo chimwe chibasibasi changu chokuisa vanhu nzara saka ndangosana ndichasevha sa ipapo. Mukomana ndokuzodini apa mukomana anga ane 4 years achimwa mapirisi pamwe pacho ndatombojambiwa ndobva mukomana akaenda kuzodzoka ndokuvhura bhegi rake raangabva naro kumusha ndikuona munhu anga asingatomba kumwa mapirisi ari kumusha zvakaoma apa kana tichirara chisi hashandise dziviriro ndakanesana naye it's fine zvisvika pakuti iye akanodza kuti kana achida kurowa pasi shamari it's fine ndopatazamambogadzirisana but anga asina mapesana ini zvekutodala zvekutoti haana kana shungu neini infect nechiri mumba make adaro mukomana ndokubva azonudza manje papa tikudzokera kumusha nebasa randanoatinda pakudzokera kumusha indatone stress dzangu nekushungurudzika kwandinokuita nekunesana kwake kuanogona kakaunudza rimudava vangu chino
Ona apa kanisa ritengesa kuti property ndani naye kunoku remember kaenderere ndakakunoku ndakazi ndanomubira munzira ndakugara naye adaro manje mukomana akaenda vanaita shamwari yangu bvetanga vaninduza zvokuti ndinge ndichirwa madrugs emumhino ayaya emumhino kwete vana mutoriro aiwa saka ndakatanga kuwana peace andasiyana nebasa rechiuriro ndakawana peace murwana nemadrugs ekupe mafotya waya ndokupedzera kana 20 per day or more. Yeah, stress uya kutonipa kuti stress mukomana akangobuda haana kuenda namapirisi arimwe munomba asi kumwa izvi kutaura kunoko asi kumwa indasakadzoka anga tukandikasika kudzoka haana mari yakandisira chikafu apa anoexpecta kuti inini raitinawo basa rachona iro remanzi nzara roitwa nemunhu wese ndichiri kutsvaga basa recaregiver harisi kuwanika basa rachona recaregiving uri kunetsa kuwana masetifiketsi aripo handiti anorisiya ne100 andodzoka mani manje andimbotora nawiki kutaura kuno akutokwanisa mu 2 weeks asi kusevava nekuti ndakasvika pakutanga kutsvagana nevamwe vana ex vakudhara ndikwanise kubatsirikana kuti ndikwanise kurarama ndichimbowanawo wanoto kukisa idzo nzara zvino panyaya yangu yekurwara ndakasvika pakuchinyaradza ndega ndikazviudza enda chinhu chandakafarira nechekuti hana mbiri ndambosema piritsi ndoti dasingaiti nomwa ndirimeka zvapiritsi rangu ndamwa dzimwe nguva kandanyanya kustress wandogona kukangamwawo kana kuchambera time ndotozomwa after 1 hour or so but piritsi rangu ndinotorida ndinotozati inofanira kutomwiwa handitomboti kana stress ndakatitarisa kuti ndakuimwa because ndo zvandoziva kuti ndokutorarama kwangu ene ndinofanira kuraramira mwana wangu nawo iripo ndeyekuti mwana wangu haadi kumwa eparunisa nini zvino izvi zvitasvika panguva yekuudzana kuti iwewe shamari inini ndakuda kudini ndakuda kuenda but pfungwa yangu iripo ndeyekuti ndakuda kudzokera kutouchline ndakuda kudzokera kunotengesa muviri wangu ndokuti ndikwanise kurarama because mabasa ena haasi kuwanika ndambozama asi dai ndaikwanisa kuti ndichitsvagirewo basa riri decent ndosvitirawo upenyu wangu chakachimba chakachipa I was going to be very happy but I'm trying my level best and it's not even working. I've tried by all means but it's not working and inini kunge ndinayo life mangu ndaye ndatofara ndikati at least tisiti pachirongwa it's not gonna be very easy for me to be with anybody ndichimuhaidhira ndichikwadza vanhu ndichizadza munhu wese maona it's not easy so at least ukatozungusaka ndisvika nemunhu wekuti munodzana pachokwadi kuti takamira so zviri nani mumba imo munenge mune peace hapana ruvanzira mumwe saka ndazosvika panguva yekuti ndasarenda kuti handichada zvekupinda munyaya idzi dzemujolo idzi inini ndakutomboda zvekuti ndingonotengesa ngo muviri wangu ndakaenda ndakadaro ndichichengeta mwana wangu handizivi ndichagumira papi ndazama kumbosenda maemail akawanda masetifiketsi ndichitumira papa ndamunyepera because pane panga asina mari ndindaimbomupa mari yangu ndichimukwiritisa mari saka vanaimukwiritisa mari akabva yazongoti wandiriwo mbichana ichochi 800 rand kuti ndikwanisa wana mari yetransport ndinonotanga patsva ipo kubasa uku kazvilaini saka ndamunyepera ngati ndawana basa recaregiving because papa ava nenguva yakareba handina chekudya kumba magetsi ada kutengewa chino chiri kudiwa zvinhu zvina zvakatondiomerawo zvangu zvoti ndasvika pakuti handichada kunge ndimwe relationship iyi ndakuda kungoenda kufamba hangu nenyika nditsvaga mari kuti ndikwanise kuraramisa mwana wangu because life china ndakatofela kudara asi mapirisi angu ndinomwa mapirisi angu ndomada asingaiti ndiyo nyaya yangu yanaenda kukudza itete ndaona vhidhiyo renyu randiinspire rakanakisisa ndapota haidai identity yangu ndokumbirisawo sida zvekubuda pachena ive nevhoisi rangu hazvifaniri kumunzika because kune vanotondiziva akawandisisa saka ndobva ndava
Saka andiudza kuti achadini, achitsvaga munhu anondipa mari yangu ndisimuke ndiende kuza hachina basa nenioni, handina basa naye, ndichiendera hangu ndinoita hangu izvozvo, ndamiriro kudairwawo maimi wangu kwanise kushanda basa rangu zvinoma. Ndiyo nyaya yangu. And also Nandasira, ndichifunga kuenda kwese kwandinoda unoita unoshanda unodi kudzokera futi. Ndava munhu yakutya kuenda kana kumusha. Saka manje anangwa nekumusha namama nadhiti vanenge vachitonetsera kumapirisi. Mai vangu vane BP. Vari kuchengeta chana. Mumwe andibata asingaite. Mamwe masiblings angu aziye kuti vangu vakaroora nemukadzi wavo. And he's not even there in our lives zvekudaro. But apo ndakangobasta courage kuti ndivaudze, vakandidzowo vakandipa counseling vakanipa, but inini chokwadi handiri kunyeperai. Inini counseling chaichaika handimbofungi necounseling ingakwanisa kundibatsira because I think ndokona ndakazvikansela ndega. Because ini mapirisi nomada. Ndizvo zvakanakira, mapirisi nomada asingaite. But counseling chaichayo. Nyangwe ndikazi ndawana ana anondikansela handioni chibuda ine, imweni ndokufunga kwangu. Nditongofara ndikatoti atofara ndikaona tete vachitaura zvari kutaura, ndakabata 1 or 2 things. At least it's a blessing kuti ndakasika kuzviziva. Ndisandanyasvika palevel ravakazosvika. Aona. Ndauda ngorarama ndichingoenda. Handisi munhu wekuti ndinoita stress yekutorwadza kuti ndiri pachirongwa kana kuti mapedzi nezvino. Kana angoita give up pazvinhu zvakawanda. Nyaya yechi kurwadziswa kwandakaitwa nababa yose yokundipa utachiona. Vobva vandisiya. Ndakunzwa muzukuru wangu. First, your story is very touching and it's painful. I'm a very emotional person, ndinobatikana. But chekutanga, I noted a few things panyaya yako. Actually, you don't have a question, you have a story to tell. You are telling me your story. Hauna mubvunzo. Saka inini what I'm going to do, ndichakutaurira, I'll tell you something because I'm not answering because it was not a question. Chekutanga chandoda kukudza, hauna AIDS, une inonzi HIV, une utachiwana hunokonzera AIDS, hausati wane AIDS. Saka dzidza izvozvo kuti hauna AIDS, une utachiwana chete hunokonzera AIDS. Secondly, I noted when you said you don't think any amount of counseling would help. I think that is you crying for help. You are crying for help. Saka reganditi kwauri muzukuru, wataura nyaya yemwana, uri kuda kuraramira mwana. Like I was saying muchirongwa, the infected and the affected. There are people who are affected munyaya yako iyi. The first person is your child. Iwe ukafa nhasi mwana wako inenge iri nherera. Iwe ukafa nhasi unenge wasira vabereki vako dambudziko rekureiza mwana nekuti unenge usisipo. Your brothers, your siblings are going to lose a sibling. Saka vanhu ivavo will be affected. Iwo you are the infected. Ivavo vanhu vandataura, they are affected. Rega ndikuudze muzukuru wangu, wati iwo mapiritsi ako unoafarira zvekuti, but I'm not happy about 2 or 3 things that you mentioned. Nyaya yekuti mapiritsi unoti ndinonwa, asi pamwe ndogona kunwa na9, pamwe ndogona kunwa na8. I'm sure ndoda kuti chirongwa wachiteerera. I touched that area yekusanwa mapiritsi netime. Hazvina kunaka.
is not good for your health. Stick kutime yekunwa mapirits. Nyange uri kunzara dzako, nyange uri koko kubasa kwenyu kwamunoti kutouchline ikoko, enda nepirits rako muomwe. Alarm yako isete kuti 8. Iwe wega ndounoziva zvainoreva. Ikati unoexcuse patouchline unoenda kubathroom kana unogara une bottle water rako utorwa mvura. Remember kutouchline ikoko you are not the only person ari kurwara. Vakawanda. Inwa mapirits ako. Muzukuru wangu zvakakosha. Iwewe koshesa utano hwako kutanga before anything else. Choose yourself first. Usati waketa vamwe vanhu. Vaning'ina, mai nababa nemwana wako, they need you. You are still very young. Uchiri mudiki for you to give up. I can see mauri maneka kuita give up ne life because you have been hurt nevarume about 3 so far. Kana uchitaura it's about 3 men who came into your life and you are hurt. But let me tell you something, you can always heal. Because ukaramba uchimhanya nemumhanyiro uri kuita nespeed, you might not see your daughter turning 18. You might not be there kuti uone mwana wako achikura. Then what? Think of your child. She comes first. Nemaparents ako. Utachilani takura mapirits. But urikuona nyaya ndadzidzisa yekuti vanhu vanopinda pastage yeanger. Wakapinda pastage yedenial. Ukagara 2 months usinganwa mapirits asi watesta positive. At least wakaita 2 months. Kune vanoita 3 years ipapa vachideny. I'm glad that iwewe wakazoenda ukanwana mapirits. Kunyange wanga usinganwi kusvikira wazotaura namukoma vakakuti nwa mapirits. That's why I'm always encouraging people to have someone close to you, be it a friend, a brother, a sister who knows status yako. They can give you counsel and the journey haizorwadza. Saka iwewe pawakatanga kunwa mapirits, waifanira kunge wakaziva zvinhu zvekuti kunwa mapirits akurape chirwere. Wasangana nemurume akuudzawo iye kuti ane mapirits. Wamuda, you are in love and you sacrifice even kusiya time yako yemapirits kunonwa same time naye mukomana wako yo to match things up because waitofunga kuti ndamuwana wangu. You know what? Nyaya inonetsa mazuva ano ndeyekuti munhu ukaita break up in a relationship, you don't give yourself time to heal, reflect, look back, just trace your steps kuti what happened, why am I here. Amuzvipe time nekuti mabva mati uchibva apa wabva wanobata uyu apa pabva paita touchline. Saka kombo yese iyi it's a time bomb. Ibomba rakamirira kuputika muzukuru wangu. And ndikukudza kuti uchiri mudiki haufaniri kunge uri pauri yezvinezvi. Iwewe ndoda kutaura nhasi nezita raJesu naMwari anopona. Ukaita zvandiri kukutaurira, you will find yourself in a marriage, not in a relationship, not mujolo. You can do that. You have done it before. Unotowana murume anokuda iwewe nezvauri nechimiro chako ichocho mugotochengetana. Asi murume akanaka anobva kuna Mwari. Nyaya yekuti ndiri kutouchline, let not that determine your future. I'm not going to judge. Hapana futi anofanira kukujaja kuti uri patouchline because vanhu variko vakaendeswa nemareasons mamwe atisingazive isusu. Saka maybe if I was in your shoes I would have done worse than that. But ngatitende Mwari, wewe wakasvika pauri papo, it's a lesson that you have learned in life. Iyo nyaya iyoyo yekuti wo manje wakusangana nevamwe varume pakuita inonzi reinfection. Patererese ipapo unoita reinfection, uri kuaccumulate ma-infections musystem mako nekuti gore raunorara pasi zvinonetsa kuti umuke muzukuru.
hapana chakanaka pakuhave unprotected sex, nekuti uchinwa mapiritsi ako zvakanaka ukanosangana nemunhu asinganwe, wakafanana nemunhu ageza mushawa akaisa rolon akaspray akabuda panze pari kunaya akawana pothole nemadhaka nemashizha anobva waumburuka imomo. Saka ukazobva ipapo uchienda kwauri kuenda, vanhu never tell kuti wakambenge wakachena, chavanongoona itsvina. Ndo zvakafanana nemunhu anoenda anonwa mapiritsi asi achihave unprotected sex. Uri dhadha, tinokuti dhadha, dhakisi, zvinopinda mvura ine mavhu richiumburuka richiumburuka richiumburuka. Saka mapiritsi hapana paanozoshanda. Saka mwana wako wauri kuti uda kuchengeta hauzomuchengeta, nekuti hausi kuita zvinofanirwa kuti uite muzukuru wangu. For the sake of that innocent child, pane zvokuita inini pano pandiri ndinototsvaira dzimba dzevanhu nekuainira vanhu hembe. I chose that. Une zvokuita mwanangu, unotoigadzira zvako nzara. Wadiwa stika kunzara, wasiyana neizvizvi zveivava vekutouchline, nekuti kutouchline ikoko vari kutouya ikoko vase vazhinji vachese tiri musame bhoti navo, asi ivo havasi kuda zvavo kugamuchira. Ndo vamwe vacho vane mentality yekuti ndoda unozadza nekuti ndakazadzwa. Saka ikoko mangosvika mugomba rakazara mainfections, muri kungoexchangeana mainfections muri ikoko. Saka iwewe ndikukuti wakachenjera, wakangwara, hauna kupusa iwe. Ndosaka uri kutaura panapa nhasi. That's why you are crying for help. You are hurt. Mwoyo wako wakatsemuka, wakatsemurwa nemurume akakupa chirwere, akakudhampa, akatora zvemwe mukadzi wekuenda naye kuholiday, achinomupa futi chirwere mukadzi yeye. As we speak now, havazi vese. Akatomuspreadawo akatomusiya. Maybe ndo zvaaitoita zvekufamba achispreada. Handiri kuudza kuti akambotumirwa chibhodhoro chemapiritsi kuratidza imwe victim yake iyoyo. Saka murume paari papapa anotori handataura handati gwenya wakwenya, ane magitare aikukwenyesa musana yeye. Saka anotozviziva, saka anotori netarget yekuti ndoda kufa ndauraya. Saka iwewe you are just a victim in all that. Saka chirega kuti urambe uri down. Simuka, simuka. Utange kuti I want to focus, I want to do something with my life. Da kuchengeta mwana wangu. Chitsvaga pahama dzako. One thing, your mother avambofa vakakurasa nokuti wane HIV. Confide in her. Tell her, mama ndakabatwa chirwere zvakaitika 1 2 3. It's going to help you. Nekuti mutoro wacho unenge usisina kuutakura wega, unenge pane umwe akakutakurirawo. Asi I would encourage you kuramba uchienda kutouchline, kunyange mobile clinics achiuya ikoko. Kuuya kwamamobile clinics inyaya yekuti they have no choice. They are trying to protect vanhu kuti vasawane mainfections kana vauya kutouchline. It's not that they love you guys muri kutouchline. They are trying to protect the population from getting infections kubva kuvanhu vari kutouchline. It's not about love. Kuti muti vanouya kutouchline vachitiita zakati, no, it's not love. Vari kuedza kuchengetedza vanhu from you. Ibva ikoko mwanangu, uya utengese domasi chaizvo. Domasi rine mari. Idzodzo nzara dzauri kuita dzine mari. Tsvaga chete panhu pekuti unoitawo makastoma. Advertise yourself. Do something. Ask God. Mwari vanoita zvinoshamisa. Mwari vanotoda vatadzi vanotendeuka, voona kuipa kwavo vokusiya. Iwewe ibva ikoko uye uchiedza mwanangu. Handisi kuda kuti you are bad. You are not bad at all. Masituations awasangana nawo akuleader to where you are today, but there's still a chance. You're still very young. Pane murume anotokuda izvozvizvo akatokuwana. Saka that's what I can say. There's no amount of counseling that can change you. No, there is. But you need to be willing to listen. Uchaona kuti
hauna zvauinazvo zvidiki mwanangu, hauna kana zvekuti anzi murume akaenda saka ndichawana murume, uchatomuwana. Pamwari negative futi achatongokuda nezvauri, otopinda iwe otochata murenda, ichava nhoroondo yauchataura. Saka usabatikane mwanangu, usabatikane. Ndofunga ndakupindura. Thank you. Rambai muchiuya pachirongwa nemibvunzo yenyu, tinyorerei, tisenderei maaudios tichipindura. Ndinogona kusabata yako especially, but kana yakafanana neimwe richabata imwe chete pane idzodzo, ndikapindura mwe chete nendapindura 100. Rambai muchitibvunza, rambai tichifamba tese. Ichiriko mibvunzo tichabata matopics early marriages, vari kupinda muwanano. Tichadzibata idzodzo kuchengetedza vanasikana vedu kuti vasanowira mumaoko ana mukoma, vapedza kujamba mabuilding zvavo vakuda kusettle down, vobva vanotsvaka mwana ari innocent asina chirwere, iyo zvako wakaparara. Saka iwose iwayo matopics tichamabata kuti it's important. Saka rambai muchinditeera, ini wenyu Tete Linda, muchikamu chinoteera. Uyai, dainzanai, kokanai, uyai tidzidze, uyai tibatsirikane. Thank you very much.